wareka marwa nenyuchi ngarizive kuti ndezvinotapira zvinemandire zvikapera nyuchi inobhuruka inoenda seuchibatwa kumeso nevanhu iwe kaona vanhu vachikuronda achikuti rabhigidhara bhigidhara haizi nyaya yedhara imari iri muhomwe yavari kuda svinura vhura meso ako fambi yekupi yawakanzwa inoda munhu yapedza newe inodzokera futi pamugwagwa kunotsvaga mumwe wokudii futi wokunyengedza wazogarapo ndiudzei kuti vangani zvikomba zvinonzi charwara chonogara pamusha wekufambi ichimuka mangwanani pfambi kunotora kunogezesa waona pfambi ichikuchengeta kudaro yes warwara zvako bhati musoro watema ngazvibate mudumbu kuti ukakosora then something comes out wepaunoona nyowani ipapo haikona kumboa zvokutamba rwara marwariro ekuti hauchaziva kune toilet izvo ndirikutokupa testi zvako yekuti chirega kumirira kuti utange warwara chero even uri fiti kudai imboenda unoita ingoita chete uteste one uri pamba yepfani unoona foni yako yanhongwa aenda kumanhamba akutsvaga nhamba dzaadzimai wako mukadzi anofonerwa nepfambi kunzi watore chimunhu chako pana unohayirwa vanhu nepfambi kutakurwa mubhara kunobheurirwa pamba wazoona mai vaivai vambonzi havana rudo vabuda iwe vatarisa baba vakuzvuvirwa mumba kubviswa kupfekedzwa manapukeni murume anodzoka kuzorwarira pamba but ndopamaimboti hapana rudo ndopamakugezeswa pamakamboti kokunyowa neaiwa kwapenga madzoka futi pamusha pamunoti hapana rudo ndopaunofira uri mumaoko omukadzi wako chaambokubvisa ipapo chimweya wesango tinovaona vamwe vanouya kuzonamatirwa izvi mahealing session vari mudungu wese vakabata pepapo ndiri kurwara nechii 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 rakasvika kobhuruko kuti kwechi chii ichi ari mapamba nemapamba kwava ndiani vako mudzimai wangu kopfambi iri kuti hatina hwani akaperekedzwa nepfambi kuzonamatirwa